Unofanira kuva nepfungwa dzinoandastenda vanhu mukati meukama, mukati mekurarama. Vamwe venyu muri very bitter, makagumbuka, munotsamwira vabereki venyu nehama dzenyu vasingadi kusapotai mumatare. Vamwe vacho munotosvorwa zveshuwa, munotukwa nenyaya dzematare. But ndada kuti nhasi umbohodzeya mashoko angu aya ekuti izvo hazvisi nyore kuti munhu anozviendera kuchechi, akagamuchira Jesu, pamwe anotova nechigaro muchechi, wongomusvikira wotanga kumuudza kuti ndine mudzimu, ndikutoda kutoti mubike doro. Inini kutaura chokwadi, pandanga ndiri kuchechi, dai munhu akandivinga achidaro, ndainetsana naye ende ndaivata ndichinamata ndigofasta, ndigoenda kugomo kunoti Mwari pisai Satani wauya mupenyu hwangu. Saka iwe ukangofunga mafungiro awaitawo munguva iyoyo, you evolved, mudzimu ukazobuda pauri, and it was you. Handiti hamuna kuevolva musha wese. Saka tinoda kuregerera dzimwe hama dzedu dzinonamata dzisingafariri zvematare. Torega kuvatarisira kuti vapinde mazviri, vatiitire zvinhu. Ndosaka tichiti matare ndeemuridzi nemudzimu. Mudzimu wozopinda musha at the right appointed time. Hazviiti kuti ungazoshaya support nguva yacho yaibva. Chinodiwa nemudzimu pokutanga kuumba ukama newe, ndosaka uchibvisa futi vanhu ivavo uchiita kuti vaume musoro vasakusapota, wozonenge uchida kumbotaura newe uri wega. Saka unoda kuregerera vanhu vasinganzwisisi chivanhu. Usava expecta kuti vanzwisise. Mwakanzi une dzimu remusha akutotanga kuto exerta power mufamily. Aiwa, rwendo nderwako. Iwe unofanira kungosimba nematare ako. In the fullness of time, zvinhu izvozvo zvinogadziriswa musha, nekuti mudzimu haufaniri kungoramba uchitekedzwa nemunhu 1 20 years munhu achingotekedza matare ake mumusha musati maitika zvinoitika. Mudzimu ukamutekedzera ukafamba rwendo, pane paunozovhurira kuti zvichitaurika mumusha zvigadzirike. Dzimwe nguva zvinovhurirwa through kungoti vanhu vanoti ngatiunganei timbofamba. Mufamba mudzimu unobuda kwamafamba, zvotogadziriswa mudzimu wotonzi ngaubikirwe doro, nyaya iyoyo yotopera. Saka iva munhu ane patience dzekuandastenda kuti dzimwe nguva uri pasizini yekuti unofanira kunge uri wega, uchimbodownloada matare, uchimbosimbiswa futi, nokuti mumusha munenge mune vamwe vanhu vanorwera. Zvino ukamhanyira uchingosvikirwa, uchingotanga kusvita bute, womhanya kuudza vanhu vese vomumusha ndine mudzimu, unogona kufa. Avo vekuchechi vari nani zvavo, vanotongoshora wokusiya wakadaro vononamata. Kune vanoti vakatonzwa kuti une mudzimu vanogona kuuraya, ende mudzimu unenge uchiziva izvozvo. Saka pakugadzirisa matare unotombogadzirisa uri wega, ugofamba nasawira wako, wakumbofamba uri wega wozotsvagirwa sawira, kwete zvokungoti wanzwa kuti apo panoridzwa ngoma, pane munhu anopisa, watovako. Unokumbirira futi ugoita jeni iyoyo ekutsvaga sawira. Ini pandakawana sawira wangu ndakamuwana ndangoenda kuZimbabwe ndisina kana kumboziva kuti ndakananga papi, handina kutsvaga online, handina kudini, ndakasanganiswa naye. Dzimwe nguva unosangana nemunhu nedzimwe nzira, so nzira dzatinosangana nevanhu dzakasiyana. Saka unoda kuregerera vanhu vasingadi kumira newe mumatare vemumusha, wozviitira matare ako. Sawira akati aiwa
kana makope auya emafuko Sawira oti aiwa ngatichibika doro redu, wobika uri wega wotopfekedzwa mafuko kwaSawira. Wazopinda mumusha mafuko iwayo ozorodzwa. Wazoenda mumusha mafuko iwayo anozorodzwa, musha otenga mafuko obikira doro mudzimu wavo, mafuko otengwa mumusha aya ozorodzwa, wakushandisa mafuko atengwa nemusha. Zvine mastage zvechivanhu and hazvina time frame yekuti within 6 months unenge wadai. Aiwa, zvinosiyana. Zvakafanana nemwe mudzimu yekuti unotouya wogara ugoomberwa ugodi hautauri, haunzi taurai nhasi. Umwe mudzimu unotaura after 1 week, umwe mudzimu unotaura ipapo, umwe mudzimu unotaura after 2 years, umwe mudzimu unotaura after 5 years. Uchirwa hondo dzavo wakanyarara, nokuti unoziva kuti ukangotaura mwere inogona kufarisa ichibudisa zvaunenge wataura. Kazhinji kana musha mune hondo, mudzimu unoramba kutaura nekukurumidza, uchimborwa wozoti wapedza hondo idzodzo wakuvhura muromo kutaura. Zvose zvese hazvimhanyirirwi, hazvimanikidzirwi, zvinoda patience zvematare. Hazvidi dzungu, hazvidi kuita paphysical, zvoda kuita uchinzwa mwoyo uchikonekta. Even waenda kudarira Sawira, panofanira kuva neconnection nemwoyo wako nemweya wako, uchinzwisisa kuti aiwa zviri kukonekta, kwete kuti kuzvingova physical. Ndakaitwa chakati, takaiswa mubikiro, makaiswa mubikiro, mukanzwei mubikiro, mukaonei, mukanorota here hope. Kana achitaura kuti kana waenda kumatare ukadzoka unofanira kurota, nokuti dare kamudzimu nenge irimo mudare imomo. Saka chokuzotadzisa makope chii? Iwe wabuda musha wasumira dare muchamboenda kwaSawira, wosvika kwaSawira wobatsirwa, makope arofanira kupatsanura. Ende dzimwe nguva unogona kunzi naSawira geza 2 days, unosvika kumakope unzi mazuva 5. Iwe hauchateedzeri 2 days dzaSawira kana nokuti mudzimu wauya wati 5 days. Zvoda kunzwisisa zvechivanhu, zvoda kurega kurikuruta vanhu kuti uyai mumire neni mumatare angu, hama dzangu ndinodzikumbirira hadzisapoti. Ndoimwe yandaida kutaura aspect iyo yekuti ivavo vanhu vanenge vasingatodi kuzvinzwa zvauri kutaura zvechivanhu vanokumbirirwa kuvadzimu, nokuti dzimwe nguva vanenge vasingatozivi. Ibasa rakozve kuti paunobata matare unokumbirira hama dzako dzemumusha kuti zvauri kurapawo panyama yako zvirapikewo mumusha. You are like a chain breaker kana uri gifted child mufamily. Ndiwo unodzipunyura urombo hunenge hwakabva kumakore ose, unodzipunyura pamwe chihure. Mwe misha akatukwa nechihure zvekuti kunongozikanwa kuti mazitete aihura, mazitete aihura. Zvosvika pauri iwewe wotomboona zveshwa varume vachikutevera too much, wosvika ipapo woti aiwa inini izvozvo inana handichaiti. Mudzimu uri wokubatsira kudambura tambo iyoyo. Zvototangira pauri kuti magenerations achauya ese hakuchina mweya wechihure, hakuchina mweya weurombo. Hakuchina. Vamwe vanotaura kuti kumusha kwedu munhu akangoroora anobva atofa. Saka kana iwe nechivanhu ibasa rako zvekurwisana nehondo yekudambura tambo iyoyo, uchidzidziswa nemudzimu zvokuita uchifamba. Chose chaunokunda uri mupenyu, wakundira iwewe, wakundira musha, wakundira dzinza rose. Hondo yose yawarwisa ukakunda, wakundira dzinza rose. Chikwambo chose chawazorodza, chawashayisa simba, wachibvisa, wachitununura kudzinza rose. So it's not just about you as well. It's about the whole collective, the whole family. The more we heal ourselves, sevagaru, the more we heal our families, the more we heal the nation as a whole. Because kana misha yose ikanzi midzimu yasumuka yarapika, yagara panzvimbo, yabvisa uroi, midzimu yabvisa urwere mumisha, kungofa kusina tsarukano, midzimu yabvisa urombwa, uroi, chihure, zvese zvabuda mumusha, bloodline, kureva kuti nyika yedu inodzokera panzvimbo. Matendo.